blue-tick try. Tijatofira mutry. Alright, kwanzu try. Ndina basa nekwenda. Zvapera. Indinetwa zvandada ndo zvandoita. Ndini mutyairi weInda-Africa wanhasi. Conductor wenyu anonzi Mapinda Mega muno. Zvanaka onke. Saka tosvika kunguva yekuHarare. Kubva muno masvingo kusvika kuHarare ndongoda 45 minutes chete. Yezvo vamutyairi kuti ichava chisero here? Mbuya, inonzi ndege yepasi Inda-Africa. Mahwani. Bonke tokarohwa nenguva. Tichifamba idza. Muchapedza nguva. Right, takupinda mugwagwa manje. Tim tim tim. Kufamba 140 kilometers kufamba here. Miswa hapa. Pip pip. Speed mangunyanya drive. Mabuda kova rapera tuka. Mija yenyu. Basi renyu rekumanya. Sure. Misa yenyu tiburuke. Andimire atise bara zve. Ndotowedzera manje. Pip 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 pip. Drive up. Driver don't attend to drive. Iwo. Arisidoro zve. Izambezi, ibhiya. Vanhu zvekumucha monesa sterek. Beep, beep, beep. Inspector. Inspector. Kurisei kubasa. Musemutyairi, murikufamba nevabereki zvakanaka here? Tiri kufamba nazvo zvakanaka. Right, vabereki. Indinonzi Inspector zvanaka. Murikufamba nebhazi redu reInda-Africa zvakanaka here? Aiwa, kwete. Kochichiri kunetsa naye vabereki? Aiwa, tiri kufamba zvakanaka. Zvakanyanyisa. Chimwe chinhu, Inspector. Driver kumwa doro achidriver. Ripi driver doro renyu? Ndine doro renyu. Imambo yamunikwanire. Ripi doro, ribateze. Ndine doro renyu. City rawe. Doro paInda-Africa. Never drive. Auziuti mabhazi edu atende kumanya. Tamwamanyisa bhazi kupi? Mudhara ndiri kufamba na114. Drive. Amuziuti mabhazi edu anotendekwa kuguma pa100 chete. Pakanganisika mudhara. Ndangopfuura ne40 dzoga mudhara. Kodoro. Auziuti kuti autendekwi kumwe uchidriver. Ndiregererewo mudhara ipapo pakanganisika. Daushatisa stare Inda-Africa. Andiregereri dunza mtunzwe. Hauna basa neupenyu hwevabereki. Sorry mkoma, ipapo pakanganisika. Unojarire. Mfamba varegerere. Moda kuti ndisiye vana wangu ini. Amai, indinonzi Inspector
zvanaka chigara ipasi. Zvatonaka so. Right, drive. Indiri ngomana we-action. Chisunga ipapo. Kurura heve in Africa. Sorry mkoma ndokumbira urege. Kurura. Wapedza kurura ude. Wobuda panje. Sorry mkoma ndokumbirawo. Andizipami futi mkoma. Iwe ndadibvisewe. Ndokumbirawo mkoma. Sorry mkoma. Isap. Chinda. Buda. Sorry mkoma. Raperek. Chirega indeed drive and in the name. Yeah.